Ndadzoka ndine nyaya yauya naadvocate Fadzai Mahere vakaisa mari yekudhara vachikompea nemazuva atave iko zvinezvi. Vari kutaura kuti mazuva avo avakakura iko zvinezvi taapumuzigi taamune imwe muSecond Republic. So panapa vakatanga vari kunyora kuti these were the days you didn't need an encyclopedia to understand the monetary system, that $20 could buy so much. Our money was convertible abroad. Zimbabwean dollars could buy fuel and pay for passport. The currency was stable. It was never thrown in the bin. Nobody would hand down USD. One could save and get a mortgage. Going to the supermarket was not torture. What went wrong? We need new leaders. So panapa nyaya iripo ndeyekudai. So mazuva avo pavakakura vachisa mari vatotaura kuti tanga tisina kana nguva yekuti totora kuti tabata mari kana kuti ndatambira mari kubasa ndakunotsvaga panje kuti US because kuti mari ingangodonha value ndinayoka. Saka kuti ndichengetedze mari yangu upfumi hwandinenge ndashandira mwezi wese ndofanira kutenga maUS. Zvaiitika zviya zvekuti munhu anenge ane maRTGS but kuti aitewo mari kuti azonotengawo something anotanga anotengesa mari yacho yaanenge ashandira. It's like anenge akutonotsvaga rimwe basa futi ndokuzoona kuti paitozonoitwa rimwe dhiri futi ndo zvaizopfumisa mamoney changers. So ndo nyaya yavari kutaura kuti chii chakazoitika manje kuti tizodonha kubva pamari yanga ingori mari yaikazvimirira kubva kudhara kuti tisvike patarike zvinezvi. Pane zvakaitika ipapo. Tinoda vatungamiriri vatsva. Ndo nyaya iri kutaurwa naadvocate Fadzai Mahere panapa ndangoya nayo muchidimbu ndingokuonesai zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitaurika mumastreets umu.